kusangana zvekare kwataita paCoolian TV muri yeZimbabwe channel yenyu. Nhasi ndauya ndine nyaya ma-updates zvekare zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So panapa ndiri kutanga kusangana nenyaya pari kunzi paitika tsaona yekubvira kwebhazi kumvuma. Pane bhazi iro rinonzi Mandaza Elsbury, bhazi riri kunzi rabvira kumvuma. So zvakakosha hama neshamwari kuti mugare matarisa kana mune vadikani hama kana vadi nemabosses enyu vanga vachibva kunohodha kana kuti vanga vachibva kunoshanda kunyika dziri kunze kuSouth Africa. Ndo zvaitika bhazi riri kunzi rabvira. So tiri ipapo ndiri kuona futi zvekare imwe nyaya iri panapa. Zvinoda kuti munamatire maZimbabweans zvakanyanya vari kuSouth Africa. Vedu uye musape vanhu pressure. I don't know kuti ndicharipita kangani kana une hama yako yanga ichigara muSouth Africa haikona kuvapa pressure kuti mauya nei. Zvinhu hazvina kumira mumushe murodhum. Vanhu ava vari kushingwa, vari kuhaselewa. Zvinhu zvacho zvakutodhura kukwidza pamabhazi. Luggage iri kuchajwa nekuda kwechikonzero chekuti Zimura muri kungoziva zvairi kuita. Iri kupopota, iri kuvava, iri kuita kuyamwa vanhu ichitora every cent. Saka vanhu vemabhazi vari kubva vawedzerawo tingati mutengo prices avo pakutakura luggage. So zvakakosha izvozvo kuti panguva ino mungonzwisisa hama dzenyu dzinenge dziri kuSouth Africa kuti kana ada kuuya auyawo mungo appreciate zvinenge zvakwanisa kuuyiwa nazvo kana kuti motongo appreciate kuti mupenyu. So tiri ipapo ndiri kuona nyaya imwe iri kuitika muSouth Africa muno pari kunzi South African based Zimbabwean businessman convicted for bribery attempt. Nyaya iyi iri kupisa kwazvo. Mazimba dzungu ngarite shoma. Havasi vese vanhu vanongoitwa zvese kana zvimakajera kuti money stops nonsense. Pane pamwe ponotoona kuti iyi nonsense iripo iri kupisa. Zviri nane kuti vatozokuapproacha iwewe pamwe pacho kuti ita plan yekuti utipe mari pane kuti mungomhanyira kungoita dzungu rekuda kungoflasha mari ipapo. Uyu zvamuomerawo. So nyaya iri panapa iyi iri kubuda yakadai so pari kunzi Zimbabwean businessman has been slapped with a heft fine after he got convicted for a bribery attempt on officers who were carrying out an investigation into his identity document. Prince Dube, director of Intokozonge Motors, was conducted by Westbank to repair a government fleet of cars, according to a statement by police spokesperson Lieutenant Colonel Lloyd Ramova. On 3 April this year, Dube approached a Westbank forensic investigator and offered 60,000 rands to head an investigation after it was discovered that his identity document was marked for deletion by the Department of Home Affairs. Saka ipapo ndo pakanetsa, ndo maitikira zvakazoita pakanetsa habva atonzi takutokusungira nyaya yekuti uda kutonyora. Unongoziva zvinongoita hama dzadiwa zvinhu zvikaizvi asi zvinhu zvekuti zvinongoitwa pese kune vanotonyadzogona. Ndosoka zvinoti kuZimbabwe cheko vanhu vechikadzi zvakaoma kuti vatonzi vari kubudisa mari yekutonyora zvinotoda vanhu vechirume ndo andi language imwe chete. That's the same zvakada kuti wana uyu kuti anongoreka angorutsa kutaura panenge pane vanhu kana 2 hausi kuti pamwe vawana boss wavo obva ngoti ndokupa 60,000 rands vatotanga kutomuomera vakabva vatanga kutomuremera. Ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandinozviita kuti Coolian TV ichannel yevanhu. Aiwa haisi channel yangu saka ndinenge ndichingoita zvinhu zvevanhu. Nhasi ndine imwe audio zvekare yandasangana nayo yandiri kuda kuti ndikusiyirei. Asi chiziviso chekutanga kune vanoda kusenda avo ma-audio number ndidzo dzinenge dzichishowa pa screen moisawo muchitauro zvenyu zvamunenge muchifunga. Nyaya iri pano ndasangana nemumwe munhu ari kutrya kudefenda Wicknell Chivayo pazvinhu zvaari kuita muri yeZimbabwe. Inini zvakakosha mugare maziva handina chekuita nema-audios aya nekuti ma-audios anosendwa nemi vanhu muchitaurawo mafungiro enyu. So zvakakosha kuti tinzwewo mafungiro evamwe vanhu. Makalike this video mobva mandiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Chandongoona hangu panyaya seWicknell Chivayo, inini handisi kuvasapota kana kuti ndiri kuvashora, asi ndiri kutaura maonero angu andozviitawo muzviri munenge tanzwa nyaya. seWicknell Chivayo vanhu vanoti mari yavo
imama mari yemusangano anopa mari dzenyika nekudini vanhu vachitaura havo tichivanzwa. Asi tikati nechivhayo, munhu ane mabhizinesi ake, munhu ane zvinhu zvake, munhu akaropafadzwa naMwari akati honyasha akazarurirwa chipo chekuti aite basa rake, aitewo mari yake. Saka munhu akaita mari yake haarambidzwi kuita zvanoda nemari yake because imari yake. Handini maona manje Seuki nechivhayo munhu ane tsitsi nerudo navanhu vemuZimbabwe. Toona kune vanoridza maartisti emuZimbabwe vanovatira zvakanaka, kunyange asiri maartisti zvawo wavanenge vangopenyesehwawo naMwari kuti batsirawo uyu. Seuki nechivhayo vanokubatsira. Chatinoramba chekuti vanhu vaudzire munhu kuti haazoisa mushonga muzvipatara, haabatsire nherera, haabatsire ngana, dai asina kuti aide azodai. Munhu ane chinhu chake haagoni kuudzirwa nomwe munhu asina zvainazvo. Handiti maona manje Mwari ndiwo anotopenyera munhu shamari, batsira nhingi, batsira nhingi, batsira nhingi. Ichasvika nguva yekuti vabatsire vanhu vamuda kuti vabatsire ivavo. Kwezvokuti haabatsire zvikoro, vana vechikoro vangani vari kudzingwa, zvazodai zvazodai. Kurati wakutoudzira munhu panyaya yezvinhu zvake zvaakashanda nemaoko ake, panyaya yeziya rake. Regai Seuki nechivhayo vaite zvavanoda nemari yavo. So hativasori isu, hativasori. Tikati vabatsira nhingi kunyange ainacho, kunyange asina, ndiye wavada kubatsira. Hazvino kuti munhu anokubatsirwa munhu asina. Kunyange anacho vantu free kuti vamupezve. Handiti maona manje. Saka vanhu vasiyana zvina Seuki nechivhayo. Because munhu anoita zvinhu zvake pachena, haavanzi hadi. Ndizvazobatanidza kuti sezvo vachipa vanhu mari anewanepi, nedzekumusangano, vazotamiswa vafufura ndinangana, zvazodai. Kufunga kwenyu vanhu venyama kana kuti vanhu vasina mari, ndokufunga kwenyu vasina mari. Ichingozati Seuki nechivhayo vane mabhizinesi avo, vane zvakawanda zvavanoita kuti vaone mazimari ese amona vainawo. Handiti maona manje havazibenzi vachiita zvano vachiita. Muna anotoziva kuti rikanobatsire nhingi, rikanobatsire nhingi. Zvinhu zviri right zvese izvozvo. Ndokuti Seuki nechivhayo, God bless you. Mwari vakuwedzerei, ramba muita zvamuri kuita izvozvo nemwoyo wenyu iwoyo. Handiti maona manje naMwari, nokuti Mwari vakuite zvidhavudhavu kudarika zvamuri kutoita. Musatsera zvitaurwa nevanhu. Seuki vanhu vanotsara zvavanoda, munotukwa, munosokwa, munosvirwa zvakaipa nekudini. Asi hangu nongoti God bless you. Mwari vakuite zvakanaka nekunamata Johani Masowe yechishanu iyoyo. Mwari vakuite zvakanaka, ngirozi chikutungamirirai.